hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe aka kamukomana kechidiki vakomana madhimbara aya aya amene kuti icelebration here kana kuti ichi but ukatarisa this guy akatotinda musoro zvekutinda musoro zvinhu zvekuti zvinotoita kakuopozwa muno munyika yedu because Zimbabwe is a Christian country pafe chaipo kutaura chokwadi but izvo vanhu vakabva ngoti ngatingosiyawo pamwe vana vedu vangojairawo vangoadopta fashion iriko kunetsawo nemasocial media akauya munhu wese anenge ane access yekuti aone zviri kuitika kuamerica aone zviri kuitika kuindia kuna nani but vamwe ofutwa nebvudzi rakadai so vekune dzimwe nyika kwavanenge vachiteedzera vanhu vekuti vanenge vakazvarwa vakadaro so zvisinei vanhu vakati arigatimboiginowa zvekutinda musoro earring ikambonetswa vanzi varume vanopfeka maearring but vakabva yangosiyiwa zvikanzi aiwa regadze tingosiya zvakadaro pamwe earring vari kuteedzerawo maindia machinchichi but vamwe vacho vanozvarwa vakadaro itori kauche kwavari it's nothing but kuno kuzimbabwe konawo kuzviita hazvimake sense because zvinozikanwa kuti zvinhu zvinongoitwa nevakadzi chete zvanza no iyo ikatiisiye futi yakadaro panapa but chinhu chiri kuzoshamisa vanhu itype yecelebration yaari kuita ndo ipi iyoyi aiwa makada kuzvitarisa uri kuona so vanhu vakawanda vari kupopota nayo zvikanzi vakomana ava vanyanya anoda kuti atomboongororwa vanhu vakutotaura anzi tasuwa mudhara rg mugabe dai atoita plan so dai atopedza naye mfanheye because haungaite zvinhu zvakadai so uchibuda panational television unodzidzisa chii vana vechidiki icelebration ruzive kana iswe but anyway hatinokuda kumusimudzira mhepo mufana wechidiki pamwe icelebration pamwe anga agohwe so ari kucelebratewo but ari kuzviita izvozvo pane munhu wetimu imwe because munhu wetimu yaari kuningira kai havasi musame team kana tikada kuzvitarisa matimu akatosiyana anga achitotamba bhora amene kuti type yecelebration amene kuti ndoipiyo pamene zvavanenge vachida kupractice kana kuti vari kudemonstrate kana vari kuratidzira kuti chii chavanenge vachida kuita iadvertisement iri chii iadvert iri chii amen tell me what to think muri kuionawo sei nyaya asi izvi zvikaizvi kumazimbabwenzi hazvina kuvabata mushe hazvina